Kwedu muChiBuja kanaka tauya nhau dzanyasi zviro zuva rochimakumi mairi nopfumbamwe mwedzi uno waMbudzi. Idi wanhu vari kuramba vachindoreketa nezvenyaya yemari iri kugonzi ida kupuwa maMP ese inosvika zviuru makumi mana pamunhu mubodzi. Idi wazhinji vari kuitira kutsvomwa nenhau iyi nokutoti wari kuringira kuti wemapata anopikisa warambe mari idzi nokutoti mari dzinofanira kusenza zvinhu zvakanaka zvokusimudzira nyika. Hino papa kuti zvichambomira sei, nokuti wari kureketawo wari kugoti aiwa chikwereti chichapuwa munhu wese, asi kamwe chikwereti chinogopuwa pamunhu wese mari ibodziyo. Heno mabi angu ipapa wazhinji wagotoringa wakati wemapata anopikisa wanondoitora mari iyi wanobva waita kuweredziwa chaiko, wanenge watofanana nevanhu vagarira nhanzva. Panenge pachiribe chawakachagona kuita wari wega, nokuti zanu inenge yakutoita wokugara wari mumanja yavomo. Rekai tione kuti zvinoita sei apawo, kuti sei mari idzi dzagopuwa gore rino paribe agoziva, kuti dzichabhadhawa mwedzi mingani paribe agozivapo kare. Rekai hedu tirambe takaringa iko zvinoperera. Hwendo huno Zimbabwe inogona kusiiwa iri pakaita kunyangaritsa chaiko. Kureketa kuno Eskom wagotoreketa kuti wari kukona bazvo kuti warambe wachiendesa magetsi kuZimbabwe, nokutoti ipapa iwo avo ari kutoperawo, ari kutoshotawo. Mabi angu pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi, nokutoti zvikaramba zvakadandi idi inenge itori kadzionere kushamba kwaari ega. Nyika yedu ino inenge yaita kutaikiwa, idi kuramba takandoita kusungikana tiri tega tegani. Pakaita kunyangariwa chaiko. Nyasi mapurisa asunga kadzitape Leopold munhende anosenzera kuNewZimbabwe.com. Izvozvi zviri kutorwadza nokuti kwai ari kusungirwa nyaya ari pekunyora iye, asi nyaya yakabuditsiwa nomupepeti mukuru wepanhauri. Ipapa kwai nyaya yacho njokuti munangarwa akaisangana newanhu waiita zvokuratidzira wariko nzvimbo yokuAmerica. Pakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinosvika papi, tinenge tichindokunyepai. Tiri pakare mumataremo wari kufanira kutura mutongo munyaya yafadzai mahere yekunzi kwai agoreketa mapwapwa wari kuboekaba. Kureketa kuno katoko China achindoenda kudareko, mutongo wacho uribe kupuwa. Nyasi mutongi taurai Mhanduwe aribe kundouya hache, kundorekera hache kuuya, paribe zvikonzero zvapuwa kana kuti zvizikane kuti chii, paribe chiri kuzikana. Idi zvakaita kuoma, totosaya kuti kohoko nai zviita kudandi, dai waita kuita tuzvinukamu wapedza nyaya iyi, munhu aita kutakaniwa mhosva. Mumwe wedu anonzi Dhokasi Gwata ano makore 52 arinosenza iko kuNHS kuBritain, kwai agonzi ndiye mumwe wevakoti vari kuita tuzvinu. Ipapa agotozikana kunzi kwai ndiye mukoti ari kuziva zvaari kuita munyaya dzokusenza nevapwere vachiriwo chidiki vari kusangana nokupinda muno zvinhu zvinokuwadza zvakaita sokuita zvinodhaka. Idi tiri kuramba tichimurovera manja. Ndo wanhu watinoda kuramba tichisimudzira pamusoro nopamusoro wakaita kudandi. Wamwe wokwedu kuZimbabwe wari kuita kuhwadza idi zvakaita kuoma zvinoitika munyika medu muno. Ipapa kuno wamwe wedu wariko kuSouth Africa, kwai watozoita kutiza pongo waenda kosungirwa nokubisiwa izvo zvavari kusenzesa wachiti wari kuita tuzvinu. MuSouth Africa mavo kunzvimbo yeIvory Park, kwai wanga waenda wakatovhura kachikoro kawo kawakatenza kuti Milton Park English Foundation School. Ipapa kwai kachikoro karipo pamutemo. Bazi rinoringa nezvefundo yevapwere mudunhu reGauteng yaranga ratoenda kopfika, asi kwai waridzi wechikoro chi wabva watoita chitsoka ndibereke chaicho zvokutonyangarika kutiza kusaya kuzikana kuti waendepi. Idi zvakaita kunyangariwa. Idi dai wanhu vanoita tusikinya tokuona kudari wambomira zvokudari zvi vanosvipisa zita renyika yese. Tikaramba tichipenengura kutuhwa kwakaita matekaidzirwo mari yogore rinouya, tiri kuona kuti wana ovheti wagonzi wachagopuwa imwe mari inoita mamiliyoni 5 anozviuru 700 zvomari yokuAmerica
kuti hwako mari kugore rinouya. Pakaita kuoma chaipo, unotonyabva watoziva kutoti zviri kuramba zvichidandi nokutoti inyaya yesarudzo dzaakuuya dzi. Vanenge vachida kuti vanamambo kunyanya maovhetiya agoziva kuti aende kovavhoterapo kare. Idi zvakaita kuoma, unosaya kuti nzerodzo dzinombotora sei, nekuti uchipedza kuvavhotera wakutosaya kana mari yokuti utenge chingwa uchienda kodya zvakasununguka. Pakaita kuoma chaipo. Rekai tione hedu kwezvinoperera. Tiripo kare muneyo bhajetiyo, mai munangarwa vakagopuwawo mari yokuti kwai waita tunhu twavo twavanoda kuita vachiseenzesa mari yonyika. Pakaita kuoma. Tiri kutoona hedu kuti ndo zvaiitiwa namai Mugabe zviya mazuva azobisiwa, wanga wakutoita kugara matunduru munhu wese, vachigara matunduru enyika yese pachiribe chavanorambidziwa. Izvezvi ndo zvaakubenukapo kare, asi tinoziva tese kangoma karirise aiwa kanenge kakundoparuka. Tiri kutofara kuti kwai nhandare yondege yoRobert Mugabe kwai yagopuwa mabhirioni 3 omari yomunyika kuti ikone kugoita zvokunadzira nokutenga imwe michina yainoda kutenga, nokutoti ipapa kwai yakuida kutozikana sonhandare inopfuudziwa nayo wanhu kana vari kuda kupfuura nozvinodhaka zvisingabvumiwe kune dzimwe nyika. Pakaita kunyangariwa chaipo. Tiri kuramba tichitenda kutoti izvozvi wambopuwawo kamari penyu zvingaite zviri nani, idi zita ronyika rireke kugoramba richisvipisiwa mumatope. Kambani yokuimba kwai yagonziyo yakagopa mari inoita zviuru 354 zvomari yokuAmerica kuvanhu vari pamujandire wakavhiringidziwa nokuchinjiwa kwemari kwakaitika mugore ra2019. Unobva wasaya kuti mbanani wakagopuwa, vamwe wasei, vamwe waribe kupuwa, nokutoti munhu wese kama akavhiringidziwa naiyoyi, ende sei wese wari pamujandire waribe kupuwa mari idzi, nokutoti munhu wese pokare akavhiringidziwa nokuchinjiwa kwemariko. Rekai tigoramba takaringa. Dai magweta edu anoita zvisvinwa anga atobata nhau iyi, atogoenda komangara idi chaiko kumatarodzi mhosva peno zvaiita zviri nani, vanhu vese vakaboya touhwiri. Munyaya inorwadza, kambani yomahotera yoAfrican Sun yagoreketayo kuti hotera huru muVictoria Falls yainge iri kutekaedza kwemakore 25 apfuura kwai inonzi Kingdom Hotel, kwai izvezvi yakutoita kupfika, yakugopfikiwa mwedzi uri kuuyayu, nokuti kwai watadza kureketana tusvinu wakangwanana nowaridzi wochiwako choVictoria Falls Hotel. Pakaita kunyangariwa kana wakomana, taakutoshuvira kutoti dai waita tusvinu kani zvandoita kuti zvireke kugoita kudando, nokuti vanhu vazhinji ndiyo yawaiinga kuhotera iyi kumapopo mako. Tikaringa dzomutambo, Wongezi Platinum waisa Tekshua Chiragwi kuti ndiye aite mutungamiri anorayiridza chikwata chinhu. Rekai tigoringe kuona kuti anowapedzera wari papi, asi tiri kuzvitenda. Tiringe dzopasi rese. Kwaichiwakiwa chinorangarira Chris Hani kunzvimbo yoEastland kuSouth Africa muJoburg Mall kwai chavhiringidziwa navanhu vanoita zvokuparadza zvinhu. Pakaita kunyangariwa chaipo, wazhinji wabva warwadziwa kutoti chiri kuvhiringidziwa ipapa. Apa uno zuro uno ndipo pagoti hurumende ichibva yaburitsa yenya kumupondayu. Pakaita kunyangariwa. Apawo pokare tindori munyaya yakarerekera kubodziko kwainogurukota rinoringana zvinoitika muSouth Africa. Aaron Motsoaledi agopa Janusi Valusi mvumo wekugara muSouth Africa upenyu hwache hwese. Kwai zviri kuzviitira kuti agokona kugara achipedzisa mutongo wache ari kunze kwejere asi ari munyika yeSouth Africa. Unobva wasaya kuti mariyo yekuti agare achitengawo zvinhu nokudini wachambomupa chere kana kuti zvichadini. Idi vamwe wagotoreketa kuti zvinorwadza kuringa nokuti zvavanoitira vabi edu womuAfrica zvinotoita kuoma chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa, tinenge chinokunyepai zvinenge zvichiitika. WokuMalawi tiri kuvarovera manja kureketa kuno wagotanda kubaya nhomba yomarariya kutanda nyasi. Tiri kutenda izvozvi masangano akazvimirira egani anosanganisira World Health Organization waibatsira kuti zviite zviri nani. Kwai wapwere wese womuMalawi waakuringirwa kuti wagobayiwe kamushongaka kuti zviite zviri nani, wadziiriwe kuchirwere chomarariya kana kuti rumhungwe. Tiroramba tichizvitenda izvi dai zvatoenderera mberi.
Central African Republic vari kuhwadziwa kureketa kuno, wakureketa kuti kune kandege karumanya kauya kakabhomba masoja avo kunzvimbo inonzi Bosangoa. Rekai tione kuti wachagoziva chere kuti indege yokupi, nokuti pawareketa izvezvi vari kuti vari kuziva ba kuti ndio nyika ipi ndege yacho. Apa wagoreketapo kare kuti kwai masoja okurussia abhombiwapo kare nguva dzakada kuenderana zvibodzizvo. Unobva wasaya kuti zvii chaizvo zviri kumboitika ipapa, pakaita kunyangariro. Rekai tigoona Isabel dos Santos achizopuwa manje mapepa okuti kana akaboeka chero kwaaboeka anga asungiwe. Izvezvi nyika yeAngola yaisa inonzi pachirungu warrant of arrest pamusoro wache. Rekai tione kuti achaboeka rini, tinenge tichindokunyepai. Idi vamwe varungu vanoita zvinohwadza pasi rese chaiko. Kureketa kuno kwaiwana chiremba nevanhu vanoita zvosayenzi wokufrance wagoenda kofukunura kuRussia imwe kachirwere kanonzi zombie virus kaanga kaano makore anopfuura 50 ozviuru kakaita kupfikiwa. Ipapa paunosaya kuti kodonzvorawo ndorei raunoda kuita, peno wada kubenhutsapo kare chimwe chakakora kupfuura iko kachirwere kodziwa mupengoka. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinopererepi. Nyaya yatifadza nyasi, chikwata choSenegal chaenda kumberi pamutambo uri kutambiwayo pasi rese. Toti makorokoto. Tiri ipapo zvedu, kwanyasi tadipfama. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.